Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ndinoda kureururawo kuti ndiri murume uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Pari zvino ndiri kugarawo muno muJoburg, but ndine tarisiro yekuti zvinhu zvangu kana kuri kunzi zvikaita ndinofanira kuti ndige ndichizodzokera kumba, asi pari zvino ndine imwe sister yangu uyo atambudzika zvekuti anokwanisa kuita breast cancer anytime very soon. Kufa kwake ndokuzoitawo mari kwandichazoita. Ndakaromberawo muno muSouth Africa, ndainge ndichida mushonga weLucky, but ng'anga iyo yekuMalawi yakazondirombesa, yakabva yati yainge ichikwanisa kundibatsira nedzimwe nzira. Ndikabva ndati okay, ndiudzei. Yakabva yachizonditi kana ndichida mari ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga mabond papers. Ndikabva ndachizoita saizvozvo, ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora zita reuyo wandinenge ndichida kuti ndinge ndichizoshandisa pamhiko. Saka each and every day ndainyora zita rasisi vangu avo vari kurwara uye zvekare vanorota vachiyamwisa kamwana kacheche, ende vachitoyamwisa kamwana kacheche kudaro zvechokwadi zvinenge zvichitoitika. Vanenge vachitoyamwisa chikwambo changu, kana kuti icho chiri kufanira kuti chinge chichizoita chikwambo changu, pari zvino hachisati chava kukwanisa kuzviratidzira kwandiri, uye zvekare hachisati chava kukwanisa kugadzira mari nekuda kwekuti kachiri kamwana kacheche but kari kachikwambo. Ivo sisi vakatotanga kutorota vaine pamuviri mushure mekunge ndazadzikisa dzimwe mhiko dzacho, because each and every night ndainzi ndinotora mabond papers angu aya ndobva ndanyora zita rasisi, ndichingonyora then ndobva ndachizoisa mapepa acho iwawo pasi pembedha. Ndakaita saizvozvo makuseni, ndaiti kana ndikamuka ndaiona kuti mapapers acho iwawo ewhite anenge akazara ropa, ndobva ndachizoenda nawo kwavari sekuru vaya. Saka vakazonditi sezvo ndainge ndazadzikisa mhiko, now tava kufanira kuti tinge tichimirira kuti chikwambo chacho chinge chichibata basa. Saka pari zvino aiwa chiri kubata basa, sisi vakatotaurawo neni vakabva vandiudza ivo vachiti havasi kunzwa zvakanaka. Vakachizoenda kuchipatara vakanzi vane kensa. Zvino mistake yavakaita ndeyekuti sezvo kensa iyi isiri kensa yechirwere chaMwari, kana ukangogara watanga kurapiwa kuchipatara kensa iyoyo haichatopori. Mazamu avo ava kutotanga kutoora, apa vari kungoramba vachingorota chete vachingoyamwisa chikwambo, but ivo vanenge vachiona sekunge kanenge kari kamwana kacheche. Kana kuri kunzi zvinhu zvanguwo zvikazofamba negwara rakanaka, ndichauya pano ndobva ndachizokupai mafone numbers eng'anga yakandirombesa kuitira kuti tinge tichizorombawo takawanda. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei, pakaipa ichokwadi here? Hanzi kana kuri kunzi ukaroyewa ukaenda kuchipatara kensa iyoyo hanzi haizorapiki. Do you believe that? You can tell me in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: ininiwo ndinoda kureururawo kuti mama vangu ivo vane masaluni avo avainawo kunoku kuCape Town zvekare nekuHarare. Apa masaluni avo avakazofura kuHarare mukoma, like kunotongoenda vanhu vane mari chete, like mamillionaires. Zvekare nekunoku kuCape Town hongu vane mamwe masaluni ari downtown, then vozoita mamwe ari kumasuburbs. Vanoita mari, but amai vakatanga kuita mari mushure mekunge umwe musikana ainge achimboshanda ari maid wedu angonyangarika. Musikana uyo akazowanikwa
ari mumukuku make but ainge akapondewa. Hakuna akasungwa because hanzi there were no signs of forced entry, but musikana uyu mukoma akangonyangarika. Ende ndine hope idzo dzandakarota. Ndakarota mama vainge vakamira musaluni mavo neimwe friend yavo uyo weku West Africa. Mama vangu vaita sekunge vainge vachidzidziswa kugadzira altar, but altar iyi vainge vachiita sekunge vari kugadzira altar, dziya altar dzemubhaibheri like the Ark of the Covenant. Ndo zvandakaona ipapo zvandakaratidzwa kuhope. Vapedza kuita saizvozvo vakabva vachizotanga kutaura nemukadzi uya achivaudza kuti painge pachida ropa, but amai vainge vachiramba. Hapana kuzombopera 2 days ndakabva ndachizobatwa nemadzigirira ndikabva ndachizorota maid wedu ainge achimhanyiswa nembwa dzainge dzakawanda. Paakandiona akabva atanga kuridza mhere achiti ndibatsire. Ndakati ndichida kumubatsira, ndipo apo pandakabva ndachizoona amai vainge varipo pakati pembwa idzo dzainge dzichimumhanyisa. Vakadzungudza musoro wavo vakati kwandiri, kana ukamubatsira ziva kuti ndichazotanga kunetsana newe, iwewe ndiwe uchafa, saka sarudzo ndeyako. Ndo zvakaitika ipapo. Then hapana kuzombopera mazuva maid ndokubva tachizonzwa zvichinzi ainge akawanikwa akapondewa mumukuku make, but akatongosiya hembe dzake dzose, foni yake mukoma, it's like she never left. Saka hama dzamaid idzo dzakaramba kuzotora hembe dzake. Saka zvinhu izvi zvirimo mubedroom mamama. Vakati havana basa nazvo. She is a Christian, she does not believe in all of that nonsense, because mama vakaramba kubatsira hama dzamaid apo painge pachifanira kuti mutumbi wamaid unge uchizoendeswa kuZimbabwe. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. I know kuti mama pane zvavakaita, kana kuti ndivo vane chekuita nekufa kwamaid ainge ambori maid wedu. Kubva ipapo mama vakabva vachizotanga kuvhura masaluni uye zvekare vakabva vatenga motikari. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 52 years ekuberekwa. Ndine mwana wangu uyo akaendako kuJoni mushure mekunge asangana nemurume wake pamafoni sezvavava kuita. Saka muna December akabva achizoti kwandiri, mama, ndikuda kuti munge muchizouya nemwana wangu. Saka ndakazoendako kuJoni ndikanomusira mwana wake ainge agara zvake aine mwana wake uyo waakaita kuprevious marriage. Saka ndakaendako kuJoni ikoko. Ndakazoti ndasvikako ndipo apo pandakabva ndachizobatwa nemweya weruchiva. Hongu ndainge ndakagara ndakamuchiva mukuwasha, asi ndaingomuchivirawo pafoni. Ndikati zvichangogumirawo pafoni aiti kana akaisa mastatus ndini ndaitotanga kutomavhura zvekare. Aiti kana mwana wangu akanditumidzira mapictures ndairamba ndakangotarisa mapicture awo aanenge anditumidzira emukuwasha wangu. Then ndakati ndigerepo pamba pavo. Ndaiti ndikamutarisa ndaitonzwa manyukunyuku uye zvekare ndikangoti ndakagara ndakatozvironga, because ndakatofamba ndiine umwe mushonga uyo wandakazopiwa kudharadhara navatete vangu vakashayika. Mushonga wekuti kana ukaupa murume kana ukamubikira muchikafu anobva anzwa kuda kurara newe, because pandakaroorwa ndakatanga kusangana nedambudziko rekuti murume wangu ainge asingafarire kuti tinge tichirara tose nguva dzose. Saka ndakapiwa mushonga iwoyo. Handina hangu kuushandisa kwenguva yakareba nekuti ainge ava kunzwa kuda kurara neni nguva dzose. Saka ndakatora mushonga iwoyo ndokubva ndachizoti nerimwe zuva ndikabva ndachizobikira mukuwasha ndikamuisira. Ndakati ndakarara, it was somewhere kuma 10 pm ndikabva ndachizonzwa munhu ava kutanga kundibata-bata
ndakangovhura jira ndikabva ndazomuona kuti ainge ari iye, ndokubva ndanyepedzera sekunge ndainge ndakatorara ndichitowedzera kutovhura makumbo. Akabva achizouya akasika bonde neni. Ndakarara nemukwasha kakawandisa. Mwana wangu haana kana kumbogara akaona anything, saka iye mukwasha anogara achingondinetsa apa pafoni, kunyange akataura zvose izvo zvatakaita kugadzira bonde kwatakaita handitombomupinduri. Mamessages iwawo anobva adhilita. Saka ipa baba ari kuti ari kuda kuuya kumusha, asi ari kuda kuuya ari ega, ari kuda kuti tinge tichimbogara kana mwedzi wose tiri tose. Manje ndiri kushaya kuziva kuti tichazvifambisa sei, nekuti ndigerewo munharaunda nehama dzangu dzakati wandei, ende kuti vanhu vasazosvika pamba pangu zvinotinetsei. Iye akambonyora meseji akati pandinouya ikoko, kana kuri kunzi unenge uchitya kuti ndinokwanisa kuzoonekwa, ndinongoswera ndakazvivharira mubedroom mako, ndinenge ndichizongobudawo usiku. Is it fine babe? Handina kupindura, but iye akangoti I guess it is a yes. Ndikabva ndangoti wo. So ndo zvatiri kuronga izvozvo, but pafoni handidi kutaura naye just in case kana kuri kunzi mwana wangu akazobata foni, ndinongomubvunza kuti wadhilita here mamessages ose apo paanenge ava kuenda kumba, obva anditi yes. Hei vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi ko zvazvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndakashandisa placenta yemudzimai wangu apo patakatanga business redu. Tinoitawo zvekutengesa maparts, tine shopu yedu makaremo muno muHarare muCBD. Saka takati tavhurawo kashopu kedu, Satani akati makawirirana nani kuita izvozvo, zvinhu zvainge zvisingambofai. Mukomanashi ndakagumisidzira ndatodzingwa basa nekuda kwemastress, ndisingachakwanisi kana kuita sei, because ndaitoona kutoti ndainge ndakatambisa mari. Apa ndini ndakatoita nharo mushure mekunge tabata mari. Mudzimai akati tadii tatenga stand. Ndikati stand kwete, ngatitangei tatenga business plus zvemastand zvinonetsa ko kana tikazoitorerwa, but kana riri business redu kana zvikawoma tinongotengesa business racho. Ngoma zvinhu pazvakaoma ndo pandakaona kuti upenyu imhindupindu unokwanisa kungoshanduka. Before that business life yedu yainge ichitofaya, but mushure mekunge zvinhu zvatanga kuoma, tatanga business redu, zvinhu zvakaoma kusvika pane rimwe stage rekuti ndaishaya kuziva kuti ndoita sei. Ndaiti ndichifamba ndainzwa kuti ndainge ndisina kana simba, ndichiita sekunge munhu achawira pasi nekuda kweBP, makumbo akasvika pakuzvimba. Mukoma unokwanisa kutengesa chinhu chine value wogumisidzira wava kuita sekunge uri kutengesa chinhu chisina kana value zvachose, kuita sekunge uri kutotengesa zvinhu zvinosemesa. Apa ndainge ndichitotengesa shopu yacho yose yainge yakazara nemacar parts. Zvainge zvakangooma hazvo mukoma kuzvigamuchira, but ndizvo zvainge zvitoripo. Asi mukoma ndakazosvikawo pakuzongosanganawo nemunhu akandibatsira, akabva achizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoudza mudzimai wangu. Zvakandiremera, but ndakazotoita zvekutopiwa mushonga uyo wandaiti kana ndava kuda kutaura naye ndaitora mushonga wacho iwoyo ndoutsenga-tsenga ndouisa pasi perurimi rwangu, then ndobva ndachizotanga kutaura naye. Mudzimai wangu ndakamuudza kuti ndizvo zvainge zvatovapo, ndainge ndichida kuti tinge tichizoromba, asi iye aifanira kuti ainge achizobatira pamuviri. Mushure mekunge abatira pamuviri, nhumbu yacho yaitofanira kutoti inge ichizokura, ende nhumbu iyoyo kana yakura then aizozvara mwana akafa kuma8 kana kuti pa9 months mwana ndopa aizozvarwa, but aizobuda akafa. Saka takazoita home birth, mukoma mwana ndokubva achizobuda akafa. Takatora placenta yake mwana uyu tikamboigarisa mufiriji. Zvinhu zvainge zvakangorema hazvo.
tikabva tachizotanga kuidya placenta iyoyo taiidya iri mbishi, ndokuzadzikisa kwatakaita mhiko dzedu. Uye zvekare mukomanashi, kubva ipapo ndipo apo pandakatanga kungosangana nemabad luck. Ndakanzi ndainge ndichazosangana nemabad luck kwenguva pfupi pfupi, zvinhu zvainge zvakangorema hazvo because dzimwe nguva taitorara nenzara, asi ndakanzi ndaitofanira kutoti ndinge ndichitosangana nemabad luck akadaro kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa kuita mari. Ndikazotanga kuita mari zvechokwadi mukoma kusvika pari nhasi, aiwa dzimwe nguva zvinorwadza hazvo, but ndinototiwo kana ndava kuda kunorara, at least ndinorara ndichiziva kuti life is okay. Vana vangu I am no longer stressed kuti vachadyei, mari yekuti ndige ndichibhadhara maschool fees ko ichabvepi, ko tichararama sei. I do not have that stress anymore. High blood pressure iya yakabva yatongopera, uye zvekare ndikutoraramawo kaupenyu karibo. Asi ndo zvatakaita ini namadam, takadya placenta yemwana wedu mushure mekunge madam vaita a stillborn birth. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakabva vatumidzira zvekare imwe message vakati, kumusha kwandinobva kumhondoro ndinoda kureurura zvekare kuti ikoko apo patakazovhura shopu yedu, yakatokura shopu iyi, takabva tanzi taifanira kuti tinge tichizobata makonzo 12. Takabata makonzo 12 ndokubva tachizomacherera pakati pawo usiku. Takamaisa muhari makonzo awa tichinomabata. Makonzo awa takamabata tikasamauraya, tikamachengeta kusvika akwana kuita 12. Tikaenda kukumhondoro usiku, takasvika kumusha huri usiku, then ndokubva tachizomirira kusvika dzichinoti 12 tainge tigere mumotikari nemudzimai wangu, ndokubva tachizotanga kuchera. Takachera gomba ndokubva tachizoisa hari yedu nemakonzo aya achiri mapenyu, tikabva tachizoivhura hari iya ndokubva tachizotanga kufushira. Ndo zvinoita kuti vanhu vange vachiuya kuzotenga pashopu pedu, vasazotenga kumashopu evamwe vanhu. Business mukomanashi, hamungamborani business musina zvamunenge muchishandisa, nekuti mhepo dzinokasika kusimuka kana kuri kunzi unenge uine business raunenge uinaro. Zvatosiyana nemunhu anenge achingoshanda achingowana salary. Unenge uchingorwidzanawo nedzimwe mhepo but dzinenge dzisina kufanana nemhepo dzaunenge uchirwidzana nadzo kana uine business, nekuti dzose dzinenge dzakatarisana newe. Mhepo dzimwe dzevashandi vako dzinenge dzichiuya zvekare dzichida kukuisira pasi, nekuti dzimwe nguva mushandi wako iye anenge atori nekesi inenge iri paari achitotevererwawo nemweya wejambwa nemunyama. Saka in business kutoti unge uchitonzi watorana business, it's either unenge uri mbavha uchibira vanhu kana kuti unenge uine mushonga waunenge uchishandisa, unenge uchikubatsira kuti unge uchinyatsokurana business rako mune zvakanaka. Iniwo I tried kuti ndinge ndichirana business ndichinamata, but ndakaona kuti hazvitomboshandi zvachose. Business rinotoda mishonga yechivanhu. As long as uri munhu mutema, it's either unozotorarama nekubira vanhu kana kuti nekuitawo madhiri anenge aine corruption mukati. Pasina izvozvo unotofanira kutoti unge uchitoshandisa mishonga, otherwise unobroka, nekuti mubusiness unosangana nevanhu vakasiyana siyana, unobata mari dzevanhu vakasiyana siyana. Saka kana kuri kunzi munhu anenge achikusupply kana akaromba, iwe usina kuromba, saka unofungidzira kuti anozotsikirirwa padhiri racho anenge ambori ani. Pafungei mukoma nemi vose vemhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Anzi pafungei nemi mose muri yeZimbabwe. Munoti kudii neconfession yavo mukoma vedu ava. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.